Amira pamberi pedare ramambo mutasa. Yesu ndizvo chokwadi. Yesu ndichatara chokwadi. Ndikanyimba chabatwa nemoto. Ndikanyimba chabatwa nemoto. Vakandibatsirawo. Mwari andibatsirawo. Tikisemo. Pamusoro yemambo mutasa. Ini Sifas Mashiri. Ndakayozomangara nyaya yangu yemunda wakapfekwa 1972 iri kuzi namai Nyangani ndepawo. Yakapfekwa 1972 maadhumeni anoita mairi estate aiti Magunyana naDuka. Sabhuku akanga aripo. Ndinotsanangura ndichiti petakabva kwaNyamukwarara 1968 takayozogara mudunhu reIsheziteya. Isheziteya ikabvisa mutete wabiri wabvisa mutete wabiri vangu vari matwins. Vari 2 ane wakadzawo 2. Saka vakakutenderwa nababa Ziteya kugara vachipiwa nzvimbo yakakura. Saka saizvozvo baba wari matwins saizvozvo vakaenda kochipangura kana kuti uchigurira vadzimai avo minda. Vagurira vadzimai avo minda indiriwo kwamainini. Mainini vakaenda kopiwawo papasina kuibva pamusine chikomo muri mugirafu. Process yemadhumeni vanga vachipega from 70 to 1972 vakazosvikawo varubva kumamishe yake avanga vachishanda kupegera vanhu. Vakasvika muzasi mechikomo imomo zvikanzi baba kana sekuru nambuya ini ndakanga ndiripo. Zvikanzi kurima kwamuri kuita muno mugirafu hamuiti chikafu ba. Saka makakodzereswa magamu. Saka handiito nokupa kuseri kunomwe mutasanga akauyawo 1971 anonzi Masimba. Tibva taenda ikoko Sabhuku anga aripo, baba Magunyana paDuka madhumeni akatakura magejirodi avo nekenrevo dzavo. Tikabva taenda ikoko kuyawo mudzasi memunda wakanga wakapiwawo mai Masinga. Takagurirwana from main water chain to main water chain. Naizvozvo takati gare gare waberekerwa kusvika pakoshaya tikasirwa muda iwowo. Mai Nyangani pane gore ravo yakumba aibva atikumbira isusu bekumbotorimawo tichiri kugara kumain family kwakuine wang'ono. Tikamupa kuti afane kurima. Akabva azoya futi ada kukanya zvidhina. Tikamupa pekukanya zvidhina. Indori straight point iyoyo yekuye kupi kudhimeni Gomba. Saka paigara baba Masinga kwakuine inonzi main water chain. Madhunduru mairi one racho raikolekta mvura richiendesa kumain water chain. Richitura racho raigama riri pamberi racho kuenda to the second main water chain. Saka pakwaya mai Nyangani kuzogara wakasiya makonde amwe achiputsika achidzikisa mvura nemunda mavo. Munda mavo nekagoroka kavanopfugwa achienda kurima dandanda remunda. Kobva kaenda kodzika pamberi pemukova wangu inini. Ndiko anotora achiti ndio mukombe inofanira kuguma inini nemukova iyoyo kakombe iko kanofanira kusvika kumain water chain to the main water chain. Saka izvozvizvi apa akachizonga akutema miti apa nemuroro wake atogadzika mumwe munhu wepanext door. Munhu amugadzika panext door ndakamubvunza kuti yose korutamba uchida ruchiga chikutaura payati wabereka wangu iyoyo. Ndikazi aiwa ndakapapiwa namai Nyangani. Tati zvakapiwa namai Nyangani iwewe kowa ikungodaidza sekuru nambuya baba namai wako titaurirana kuti zvakambofamba sei. Mukomana akabva aramba ndikati iwewe chimbomira iwewe kuita zvauri kuita. Asi haana kumira pamukomana akabva aenda kochiti miti ndanda kwechimbomira utema ainge achichera pasi achitora zvidhina achikaya zvidhina zveovhuru. Miti aichidonhera kupi mukati zvaitoonekwa kana nevana vangu vamwe aitopfura watozviona nevanhu vochera vaitozviona. Ndati ya mai Nyangani muroro wake zvari kutotema from main water chain achiya kuno kakoroka akarovhura kuti kakoroka kudai danga rangu remombe apa. Ipa ndamutsa mushini wangu ini. Ndine mushini 8 machipower saw 8 ndinawo. Asi andambobvira upenyu hwangu wese ndambocheka munda wangu ini power saw. Iwo papa pakatopiwa munhu wacho iwo papo katorimwa namai wangu nasekuru nababa wangu ini. Pakazoti miti nasekuru wangu ini waibva kuno kwamundenda bvura sekuru chakamudeni. Ndiye aisotodzika ngezvimvimvi paine chitumba chaachiripo. Aibva ati no ndaneta kurova makodo nezvimvimvi. Ndobva abva ikokogumba kwakuya kwasekuru kuno kwake kwasekuru chakamera bhuku ravo kwadanga rembizi. Wabva waya neairgun. Airgun ndiye anga uchishandisa indiripo. Ndaingopota chitorara muchitumba machemo. Wavakidzani wedu wangu ari baba Masinga. Zvese zvitaida kana moto kana maisa karamba kubaka. Ndaikumbira manesi do baba Masinga. Paine nzira ipfurangepo ichiende kumain family uko. Paine imwe nzira iri pasi panapa iri kutorwa naavo. Ndio mamire zvakaita izvi. Asi takapotaudzana futi namai vaHyangana. Dare rinorare rechitu kana tireke kutanga kuonana Magundasa mutsvakuno. Rokutanga racho takangoendesana kwamambo. Ngenyaya yebhoroka futi vari kukabhoroka vachopinda mukati mezigejureni. Taenda ikoko kumambo akati zvakamira sei tikataura kuti munda uyu wakapfegwa nemadhumeni. Baba Duka nababa Mafurenya. Makore achiyo yayo. Zvino zvadarokoko mai havana kusarukana nakuti kuwirirana roba
wakamboti mangara kwasekuru saupanya uko neko madzise wana baba charumuka uko nana bashi sekuru chimbadzwa uko nana sekuru wamwe wa distos ya mkukudzi wakasvika kwese wakanomangara tikanowadaidza wese wanana mbuya wapo ishe wapo gara kwa disi takawadaidza wakauya wakamaka mitanho wamaka mitanho wagutsikana migano ndiwe kwaandikwa mashiri asi ndokuti ivo baba hawana kugutsikana va takazoenda futi ikopi kwamambo musi wa 27 April 2021 tikaenda kwapo mambo akati no ndaizwa nyaya yacho zvinhu zvakapfegwa nemadominicani inonzi state kana kuti dominican government kana wakatopiniponda kuti from the main gomba to the main gomba iwater main chain ine zvimboyamboya zvavo zvekutoti wese waitofudza ng'ombe wachibva kupfekwa museu waikwira main chain waita zvekutoti ada hake waikwira main water chain achinda kuti odzoka kana ngepo kana ngekuti main water chain yechi2 asi pakati apa papasina kanodzika gorga kuzinoguma netonga saka ini ndaikomangara kuti nemunhu yakasvetamo wacho izvozvo zvinosheko ndakazoita ndakamangarwa futi ndiwo kwasabhuku waimangara kwasabhuku sabhuku akauya ndodii ndachika yadhara ubereka wangu yakapfekwa 1970 ndikasaiwa ngepanyanga napa ndikadazowetsanangurwa zvisi ndikutora munoka sabhuku akaramba ndikati ndinozvimaramba kuti titsanangureni saka muti kudini mungozozwa sei vanozoziva sei imi mukada kusaiziva zvatinotaura ini ndibva ndakauta mazuva manje kuti mazuva acho ari kunonoka ekuti sabhuku wacho haasi kuya komangara haasi kwakutsvaka zvanoasesa ndibva ndati no ndiri kurwadziwa ndinini kuti muroro wacho autotema futi from the main water chini kuya uko uyo rukanyawo zvidhina zvake anoti ndakapapiwa timai nyangani saka ndave kuno kudare baba mambo wangu sabhuku ndiyasaziteya Moses. ehe Right. Ini zvari kutaura izvi pendikugara nini paigara muzukuru wasekuru nanga ndiye akauya kunanga nuku akati sekuru ndimwe saka njini ini ndikabva pamutasa bhuku rati uya isusu tikabva nasekuru murume wangu nambuya kusvika muna sekuru ekuti akati nzvimbo iko masingo wakandisarendera saka ndichatika nzvimbo yekuti isina mvura uye muri uya sekuru woita chivanhu chamutete wachidi wachiisa saka ndakauya muno 71 muna April ndasvika iko ndikogara zvakanaka inini ndandisimbona kutaura zvemisangano yemashinda nemazisi ndandisimbona dambudziko vabereki wake wakadini wakafa ana sekuru machini ndandisimbona dambudziko rinaro saka kukomba takaizwa moti takasvika padhuzi panonzi pai padhuzi tasvika ipo sabhuku akati ukusakwira unodzika wakadai yataa zvakanaka sekuru kwakuine nzira yaibveku yaibva kwaspani kwazokosashevisa vaikira neu yake nemakanjo akwira nemakanjo ake kopa mambo tafuru ndikati zvakanaka ndagara ikopa ndagara ndimangu akaenda muzviki abva mumozambiki 1980 wakafambiswa 1970 saka sekuru akauya akachengeta mwana wake achengeta mwana wake sekuru ndikaziva iwe akupambasha wewe apana here wakatoripambasha wakatorwa chiro ndisteve apana wakadai apana here wakatora chiro chasteve apana wakadai vabereki vesvesoro varipo apana wasungosunga kuti akangepei akaguma gara zvakanaka kana zvawakafandidumeka uyu wobva wati 2022 akati hapane enda ndiri ndepizvo ndakutogara pano nhasakati nzvimbei zvifaniri kuti zvinhu zvawakafa pamwe atikadinitaura vabereki venyu vakarega nekutaura kuti apa ngepei makuchiti munhu wese kurovati unenge akwenda ugandagowazvondagowa ndinozosara uchibata ushirika dziri pari pandigerere kuti ane chikoro chake nhaanditauri tigadzirisa hapana wakataura ndakadzika kwachangamira tasvika techitaurirwa panzesu ndikazi ndichangamiro kuti zviri kunetsa ndini yakaoshomba yaimoni chimiro chino nokuti nhare dzadziripo
saka wakaumba machinda ake wasvika apa ngepani ndo ndikati apa ndopani usikazinoganirana naye nasangwanira iye uri tikosangwanira nokudana nasangwanira ndipo zazvisvika pamwe pari kunetsa ngepani kwabva taenda kumugano nayo tasvikayo machinda akataura zvavakataura vari kutipandii uyu zvikazii apa ngepani sabhuku bendera sabhuku ari ukadzani anga asati apinda mama taura sabhuku akati ngepani ngepanyambani saka handizvi kuti chachini akandituka kuti wewe uri kuti azi une mobheti unokuti ikaenda uchitaura ndoda ushemasiri ukamuona bheti kwako mwari kuwaziro kumawabheti iwe uri kuite zvakazobvepi tiri kutaura naye mugano wakunditukira murume wangu wakuti akakutseka baba wakasandidzinga kari baba sapota musangano usina nebasadi saka zvataita isinzi asina kuya aumana kuya yavo nasina kuira yapo tuesday pamusorei yandiroda kubvunza kuti nzvimbo yamuri kutaura nezvayo yakasiyana here nepatakambouya isusu tiri kutaurira kuti uyu ngaagumapo uyu ngaagumapo yasiyana here saka akazodarika ipapo patakasiya tati musadarike ndiani na ishe mkukudzi na ishe chanduka ishe machinda ese zvamunoita just go there vokaifitiko kumachinda emi makanga muripo pazvakaitwa neteam reinspection mamaita report then reinforce pamakati ndi kunoguma vanhu vakatoipa ipapo saka wakuya tuesday no it's okay tuesday munotaura munotaura zvese zvamunotaura munotaura ipapo tuesday kai muripo by toti nguwai nguwai tuesday 11 kusanganiro 100